Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu nakavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndine mishonga yandakabata iyo inondipa mari. In short, ndakaromba hangu mukoma. Mari ndinayo uye zvekare ndikurarama ndigere muno munyika yevatorwa yeSouth Africa. So chazondiunza pano mukoma ndechekuti ndinewo secret yangu iyo yandinayo, saka ndine umwewo musikana uyo wandakasangana naye pabonde. Musikana uyu ndakasangana nayewo paFacebook, but iye munhu wekutoti atori nefanbase yakatokura. Iyewo nekuda kwekuti anodawo bling bling, ndakabva ndazoenda kuDM kwake ndikabva ndatanga kutaura naye, saka akabva azovhiwa I think my profile, because iyi profile yangu inobaka baka kuFacebook semunhu ane mari. Ndokubva anakirwa nemotikari dzimwe dzandinogara ndichiposta. Then she responded me akabva ati wow, nice car, is that your car? Ndokubva ndamuudza kuti yes. Ndakabva ndazomukumbira mafone numbers ake eWhatsApp akabva ati kikiki, how can I give you my phone numbers? Do you know kuti inini I am a celebrity zvekutodaro. Mukoma, I then told her kuti just for her numbers ndainge ndichikwanisa kumupa about 16,000 rands. Akabva ati yo, just for you to be able to speak with me on my private WhatsApp number. Ndikabva ndati yes honey, that is how much I am willing to give to you. Ndokubva azondipa mafone numbers akati please when you speak with me make sure kuti you are going to be honest. Andidi munhu wekuti anozonditora ma screenshots and what not. Ndikati no babe, do not even worry, I will never do something like that. Ndikabva ndamuti to show you kuti you are safe with me, let us just talk. Ndichingoita zvekukufonera. Akabva ati okay, it is fine. So from the moment yandakatanga kutaura naye akabva atanga kungodemba chete social media is not paying that much for ye. Pane zvimwe zvinhu izvo zvaari kuda kutenga semunhu ane mafollowers akawanda. Vanotarisira kuti iye anofanira kugarawo in a nice house, always looking good at all the times, but manje zvinhu zvainge zvisina kunyatsokumirira zvakanaka. Ndikabva ndati it is okay, there is no problem at all, ndinokwanisa kuzokupa mari. Saka ndakabva ndazomutumidzira mari, in which she got so excited. Akabva ati if you can book a flight ticket for me, I can fly to South Africa even right now. Ndikabva ndati apatomborina kana problem. Ndakabva ndamutumidzirawo mari dzekuti ange achimborakidzirawo mafans ake sekunge like ari kutowana mazimari zvekutodaro. Akatomboita malive achitorakidza vanhu mari. Apa ainge iri mari yandainge ndamutumidzira. Akaenda shopping mukoma nashi, ndokubva atoita zvimavlog zvake achienda kushopping, ndokubva achizouya kunoku neflight mukoma. Vanhu vakanzwiririra mukoma. Ndainge ndichingoona hangu malive ake ndichingoseka. But the reason as to why ndakadanana naro celebrity iri, it is because ndainge ndichida kurishandisa pamhiko dzangu. Sezvandinongoita kana ndikasangana nemukadzi pabonde, ndinofanira kuti ndige ndichizomushandisa pamhiko dzangu. Paya patinenge takarara kunobva kwazouya imwe nyoka, iyo inouya yobva yazomuvhura makumbo ake, yobva yazopinda muchibereko make, inorara irimo muchibereko imomo, yobva yakandira zai, inozomukira makuseni yobva yabuda zvayo. Iyewo paanozomuka anotomuka achinzwa kufufutirwa mudumbu zvekuti anotoita nguva achingonzwa kuti ndiri kufufutirwa. Then pane pamwe apo paanozongonzwa malabor pains sekunge munhu ari kuda kutozvara. Anozoti kana akarara ndipo paanozorota achizvara. Paanozvara mukoma nashi anotozvara kanyoka kanenge kari kadiki diki kanobva kazoya kwandiri, ako kandinozoshandisa zvekare pamhiko dzangu. Ndinongokashandisa kanyoka aka kwemakore anokwana iwo kuita 3 kana kuti 4 years. Iya nyoka iyo inenge yapinda muchibereko make ikakandira zai inobva yazofa mushure mekunge kanyoka aka kauya kwandiri. Saka nyoka iyi inozokura zvekare. Ndinofanira kuti ndige ndichizowana zvekare umwe musikana wandinozoshandisa pamhiko dzangu. So akauya mukoma nashi. I then took it to one of the best hotels in Joburg.
amai vakabva vaita malive avo, isusu tainge takangonzi just hide in the background so that people won't see you. Mukomanashi vakaita tumalive twavo, vapedza kudaro ndisu uyo tikabva tatanga mutambo wedu, tikasika bonde redu zvedu fine paya vavete zvavo. Ini ndainge ndakatosvinura ndikaiona nyoka yangu iya ikauya ikavavhura makumbo ikanopinda musikarudzi mavo ndokubva yanogara zvayo muchibereko mavo. Mukomanashi zveishuwa sezvinongogara zvichingoitika, ndokubva munhu akomplain achiti iwe unoziva here kwandinokwanisa kuwana mupfuura, because ndiri kunzwa kufufutirwa zvimwe kuda. Ndakanyanyisa kupindwa nemhepo nekuti takaita marounds akawanda, ndikati kunoku hakuna kana kwandinomboziva kwekuti unokwanisa kuwana mupfuura. After that munhu ndakamupa zvake mari yake and she took a flight again to Zim. Mukoma vanhu vakanzwa nekuvhairirwa, asi chaasingazivi ndechekuti iniwo ndakatomushandisawo pamhiko dzangu. Mukoma ndiyo confession yangu iyo yandiinayo zvekuti dai ndaikwanisa kana kutokuudzai kududza zita rake and you will know her. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. So sekuru vedu vainge vambori nemabhazi, but mabhazi awa mukoma akazotsva zvavo mushure mekunge ivo vashayika. Zvinonzi sekuru vakakanganisa mhiko dzavo. Sekuru vainge vaine madzimai avo maviri, saka vainge vasingatendedzwe kuti vange vachizongofamba vachingosika bonde nevamwe vakadzi, asi vakabva vazomitisa umwe musikana. Mushure mekunge vamitisa musikana uya, hanzi ndipo pakatanga kungoonekwa zvimwe zvikitsi pamba. Kitsi idzi hanzi dzaitoita sekunge dzichitaura dziri dzeblack dzakawanda. Saka ivo sekuru hanzi vaiti kana kitsi dziya dzikatanga kuita sekunge dziri kutaura pakati peusiku, vaibva vabuda vobva vatanga kupopota. Asi vachipopota kudaro vaizopedzisira vava kudzinyengerera vachiti chiuyai pano vana vangu, vobva vazodzipa chokudya. Hanzi kitsi idzi vaitodzipa nyama mukoma inenge isina kana kumbobikwa. Vaikwanisa kutouraya huku vobva vatodzipa nyama iyoyo yehuku mukoma. So hanzi ndokupanduka kwakaita zvinhu izvo zvainge zvichishandiswa nasekuru. Mabhazi asekuru ndipo paakatanga kuita maaccident mukoma. Gore roga mabhazi awa aitoti ange achiuraya vanhu, asi isuwo mukukura kwedu mukoma tainge tisingatombozivi kuti chii chinonzi nhamo. Takazototanga kutoziva kuti chii chinonzi nhamo mushure mekunge sekuru vashayika. Saka sekuru pavakashayika mukoma, zvinhu ndopazvakabva zvazooma. Baba vangu ivo vainge vari mupurisa, ndokubva vazochititora manje tikabva tachizotanga kugarawo mutauni. Pose apa tainge tichigara hedu kumaruzevha, even though tainge tigere kumaruzevha, but tainge tichitoita sekunge vanhu vagere mutauni nekuda kwekuti tairarama kaupenyu kainge katori bo. After sekuru vashayika mukoma, upenyu hwakatanga kuoma. Dzimwe nguva ndaiti kana ndikapepuka pakati pausiku ndaiona kitsi mukoma, asi chaindinetsa kitsi iyi mukufamba kwayo kwayainge ichiita, yaifamba ichiita sekunge nyoka ende yainge isina makumbo, yaingova nezimusoro rainge rakakura mukoma. Ndaiti kana ndikaudza baba kana kuti amai, vaibva vatanga kupopota. Vainge vasingadi kuti tinge tichitombotaura nezvayo nyaya yacho iyoyo mukoma. So mabhazi asekuru akapera kutsva, then veukama mukoma vakabva vazotanga kupandukirana. Nhasi uno our family is not united. Isuwo takabva tatanga kudzidziswawo nevabereki vedu kuti chii chinonzi kufamba uchirasirira vamwe mhepo uye zvekare uchinyepedzera sekunge unonamata. Saka isusu takabva tatanga kuenda kuPentecostal. Vamwe veukamawo ivo vanoendawo kuchechi dzekumasowe. Our family is not united mukoma. Apa we used to be a very big family. Umwe neumwe akazototanga kadzinzawo kake mukoma. Kwedu vanhu vanorasirirana mhepo zvekuti kana gore rava kuda kunopera kudai, vanhu vanenge vachikwidza nekudzika.
iwo mwedzi uno waNovemba mukoma nemudzimai wangu taenda kun'anga dzinokwana idzo kuita 7 kwataenda tichingonobetserwa kuri kuzama kurasirirawo mhepo kune vamwe uye zvekare nekunoita mago back to sender. Ende kutaura kudai mukoma Nashi ndinotozviziva kutoti kune vamwewo vatori busy vari kufambawo vachiendawo mudzin'anga nemumaprofita even kumapastors kuri kuzama kuti mhepo dziya dzatinenge tavatumidzira dzinge dzichidzoka kwatiri. Saka inenge ingori batai. Ende kana ukasafamba mumaprofita kana mun'anga ndiwe unodonhedzwa nazvo zvikwambo zvacho izvozvo mukoma. Mukukura kwedu taiona isu mbudzi dzichidyiwa, mbudzi yakangomira kudai taitoona yava kutotanga kutobuda ropa ende taibva tatoziva kutoti zvikwambo zvasekuru zvinenge zvichitodya mbudzi yacho iyoyo yaingosvika pakunodonha pakutonofa yotopera mukoma ichingodyiwa takatarira. Asi isu ndisu tega tainge tichizviona, vamwe vemuvhileji zvose izvi vainge vasingazvioni. Musi wakashayika sekuru mukoma, kwaichema zvimwe zvinhu zvainge zvisingaonekwi. Zvinhu izvi zvaingochema kuzonosvika tichizonoviga sekuru, ndopa zvakabva zvazongoti zii. Mangwana acho makuseni paya patakamuka tichida kuenda kunoona patainge taradzika sekuru, saka takavaradzika padhuze nerimwe zimuti kuti tichinosvika paya tava kumema guva rasekuru. Ndipo patakanzwa muti uya wava kuita sekunge unozuziwa, zvichiita sekunge mumuti umu mainge muine zvinhu zvainge zvirimo zvichizuza mapazi emuti wacho iwoyo. Zvakangoitika mukoma maybe for 10 seconds and then it just stopped. So ndizvowo zviriko kumhuri yekwedu. Vanhu havadi kubudirana pachena, vanhu havadi kuti vange vachifamba pamwe chete nekuda kwekuti nguva yareba vanhu vachingosundidzirana mhepo. Isuwo mukukura umwe neumwe aidzidziswawo nevabereki vake kuti kana ukaona uine zvaunenge wava kusangana nazvo usaudza vamwe vehukama, asi chingozviitira zvinhu zvako unyerere uchisundidzirawo vamwe mhepo dzacho nekuitirana mago back to sender. But as for me mukoma, moyo wangu zvino wava kurwadza. Ndinoti kana ndikatarisa dzinza rangu moyo wangu unobva watanga kurwadza. Ndinewo chishovero chekuti dai takwanisa kugadzirisa nyaya idzi vamwewo vabereki vedu vachiri vapenyu, because neniwo nemudzimai wangu mukufamba kwandava kutoita dzimwe nguva ndinopedzisira ndava kutosundidzira kana hanzvadzi dzangu kana even madzikoma angu mhepo dzacho idzodzo. So I do not want to teach my children to do the same thing. Please mukoma, mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo what are the steps that we can take as a family so that we can be united again. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Pakaipa hanzi ndingaitawo sei I want our family to be united, but unity mumuri hamuna nekuda kwekuti zvikwambo izvi zvakasiwa nasekuru zvinogara zvichida ropa. Hanzi segore kana rava kunopera kudai hanzi tinopinda busy mwedzi waNovemba vakafamba vachingofamba chete vachiita mago back to sender nekusundidzira vamwe mhepo. Zvakangoma hazvo vedu. Just imagine you get married into that family apa unenge uine nungo zvako dzekunamata. Just imagine what will happen to you. Ndekedzai vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Pane umwe mukomana uyo watakazorova kubhawa. Mukomana uyu handizivi kuti achiri mupenyu here kana kuti akazoshayika. So iniwo sezvo ndainge ndichiitawo zvechikorokoza pano nepapo, ndaiti paya kana zvinhu zvakaoma ndipo pandaienda kumakomba. Saka ndainojoina rimwe syndicate, but syndicate iri mukoma Nashi ukama hwangu navo varume ava hwaingoperera ikoko kumakomba, because vaiva nedambudziko rekuti kana vadhakwa vanenge vava kuda kuita zviya zvechibhuru. Nerimwe zuva mukoma takati tawana mari ndokubva tazogoverana mari iya vakabva vati aiwa nhasi urikufanira kuti unge uchimboenda uchinonwa nesu. So ndakatanga ndaenda kumba ndokubva ndazonopa madhamu mari, ndikabva ndachizotorawo imwe yekuti ndige ndichingonwawo 1 or 2 then I will return back home.
takati tiri kuuya tava kunwa, I think it was somewhere kuma 9 p.m. ndipo pavakabva vachizotanga musindo. Saka vachinotangidza musindo uyu mukoma ndokubva vavhara mukova webar so that no one will get in or get out. Vanhu ndokubva vatanga kugwa paya. So vanhu vakati vachigwa, umwe wandainge ndiinaye, saka takabva tatanga kurwidzana nevamwe varume avo vainge vari vatatu. Saka pavarume ava ndine umwe uyo wandakazorova nechibhakera ndokubva anowira pasi. Akati achinowira pasi kudaro akabva arohwa nesimbi mumusoro mukoma. Iniwo ndakazongoramba ndichingomukava mudumbu ndokubva atoti zii, ndokubva kwazotorwa mvura, ndokubva azodirwa mvura. Akaramba akati zii kudaro, kana vanhu vakabva vazoregedza kuramba vachingorovana vachitoti munhu wafa uyu, munhu afa. But akazomuka zvake. This was maybe after 20 minutes or so. Mukomanashe murume uyu akati amuka kudaro akabva angotanga kungomhanya achiridza mhere. Then after that ndipo pandakabva ndazouyawo kuno kuSouth Africa. But mufesi uyu zvinonzi akazodzokera kwavo ainge ava kuita sekunge munhu anopenga. So saka ndiyewo secret yangu iyo mukoma yandiinayo. Kana mudzimai wangu haatombozvizivi pandainge ndichiri kuita zvichikorokoza ndozvakamboitika izvozvo mukoma. But ndine dzimwe hope idzo dzandinomborota. Hope idzi mukoma dziri very weird. Why ndadaro? Ndinokwanisa kungorota so ndichifamba ndobva ndanzwa voice rinobva rati kwandiri, tarira uone maoko ako uone zvaakaita. Ndinoti kana ndikatarisa maoko angu ndinobva ndaona kuti maoko angu anenge akatsvuka ropa. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetserawo nedudziro kuti hope idzi dzingambova dzichireveiko, kuti unorota then mukurota kwaunenge uchiita ubva wanzwa voice rinokuudza kuti tarira uone maoko ako, ubva waona kuti maoko ako anenge akatsvuka ropa, akazara ropa rimwe rinenge richitoyerera. So ndiyo confession yangu yandiinayo mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizoteverera mucomment section. Ndiri kuda kutomboenda kumaprofita kuti ndige ndichinobvunzira, but ndinotya manje kuti maybe kubvunzira kwandichaita kuchazotokonzeresa zvakawanda. Should I just remain quiet mukoma? Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndiri kutya kuti ndige ndichifamba nekuti ndinotya kuti kana ndikafamba zvimwe kuda, hanzi mweya wacho wengozi unobva wazototanga kutonetsana neni. But mukoma, kana kuri kunzi munenge muine manumbers evamwe avo vamainge muinavo panguva yacho iyoyo pamairova munhu umwewo achiuya nesimbi achirova munhu uyu nesimbi mumusoro, kana maikwanisa kutaura navo vanhu ava movabvunzawo kuti havanawo here zvimwe zvavari kusangana nazvo. Kana kuri kunzi pane zvavanenge vachisangana nazvo mobva matozviziva kuti uyu watova mweya wengozi. Saka munenge mava kutofanira kutoti munge muchitogadzirisa zvinhu zvacho mukwanise kuenda kunoripa. Hamenowo vedare kuti munozviona sei? Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Kune vaya vaigara vachingoya vachiti mukomana achitine mabusinesses edu avo atiri kuda kuitawo marketing tikwanise kuwana macustomers, you can still come to my inbox and see, and we can see what we can do. Uye zvekare vanenge vaine maprayer request avo, please do come to our inbox. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.